frame kwa kuita zvese to frame kwa kunditira andika frame date kanini Padwa kuvunza Kentori ndepekuti unoona here kuti iwewe muswetigere mumba this drama always kana kuti makreatirwo yakaitwa kana magadzirirwo yakaitwa rekanitoro nechishona yakagadzirwa chinzi iwewe zvako nematambudziko aripo nezvinhu zvatiri kuita wakanditaurira inini ndiri blasi yako handiti blasi zvakamira zvakati asi zvaireva chinhu one chacho ndikudzokera pachiri chichiti isusu iwewe why waifanira kukonfranta vanhu kuti zvamukunonga izvo ndikuzviziva ndakataurira izvozvo ndakatovaudza vese ndikati kuti dhiri esina mukaita izvi ndakatiziva makuda kuramba chi nhasi saka mina ndichikuudzai mamuti ningi muchironga this plan panachishumba uri pasocial media pakarongwa nyashumba nemudziva wacho kuita maita fadho ndimudzi wangu yavo kuita navamwe atoti mai mukudzei next do wangu saka zvinhu zvakaitirwa izvo apa iyo attention yavo yangane kuti izvo blazi wangu auye kuno tibvunzane nenyaya idzi nemapayments angu erent ndine mari sakapera bhadharo yerent saka ivo chinangwa chamuti wabvunza inini anditakaita kuti iye aite effort yekuti auye paground timubvunze noti inini ndine kaplana izvozvo ivo wadzida tikaita effort yekuti mukoma wako asvike paground titaure nenyaya izvenyaya iyoyi blazi vangu vakatouya vese vafana vangu vasati adzokerawo vakabvunziwa landlord ndiakaita izvi vese vakatanga kuramba tati sitafona the following day vaiswa pakona ndipo vakadzogona tisikaita takafona tatinablaz atima ndo makudzira mungandiite here chitondaendabhere makangotiti kenarwa amundaigona kuchiya chida kuti ndimuone kuti ari sei akuti mundinyepere kuti munhu afa apa ndaudza vanhu vese kuti kenafa saka imi chinangwa chichabatsire zvamuri kuita pane nhau yekuti iwewe utonzi iwewe kune munhu akapinda mumba akataura kuti adeclare death yako iwewe kuti polisi zvokutakura inini nhau pane pakakondishungudza kari kuitika yekuti uyu munhu uyu ane hunhu here uchiremba kana kuziva kana kuti akaita zvinonzi medical aid kana kuti ndivatoapita kuti ndeshumba kuti ariti akuinvolved kuti pakutoenda kwechi kwenyaya yako ndiyakandiclear kuti ndaenda kuchi hospital shumba chakabvunza kuti zvishwa ndimi makadhikenga ndaye ndandisipe pakazopesa ndiri pandakazopesera kuita ndandatase ndabva pavari ende akusiya nyaya chingodiscuswa kuti munhu akanyora mubepa kacho akabvuma zvinhu kuti vaiziya dhiri izvo zvokuti ndakabvuma zvezvi akazobvunziwa musechino pakai futi namanje apa asi kwemii pamukanyora izvo pamukanyora imini kuti mimi agreed naye kwete izvo zvahana kuita se havana kuirana vanhu asi ndini ndakazoeditawa kuti nyaya yekuita isi ite uremurera tiani yakanyora nyaya yakanyora aronji anzi aronji nyama yaro akanyora pepa aronji nyama yavo ashanda kuhmed njoyo chakanyepa kuti ndipasta achikuvhecha ndiakanyepa chitanzi ndiri pasta nditobatsira vanhu iyo pana musi wandakasikanagara mumba mako iwewe titese handina angazi iwewe ndiye nyama ndiye kunyepera ukuthi ndakuigira basa uda chini chindi ndiye kutaura izvo yakasvika katichi ndechimbo zvachaure yakasvika katichi
akasiya kwanditi nini akanditi tinisangane tiri pasta vaitovuka tinamata atota chicha ndakataenda toikangana achiti tinobatsira vanhu saka taizoda kuti tinosunzwa kuti zvinhu zvako zvakamira sei vanzizo nozva basa remhanda mutaurira kuti ndogadzira kuti mandikina kuti magedhi unogadzira kati ndikwanisa kugadzira vanhu ndinozokushandisa ndikati zvirimo bhari zviri ma1 asi zviri maoko mani zviri maoko mamunhu zviri maoko mamukono handina changu chacho chine personal vanza saka unenge uchida chine chimwe namutsanangura kuti pada wodi mushini gaenda netusbox rere right taidaro vanhu unowanwangani zita rako makore ako ndivanatese ndobva ndamutaurira vanzi right saka zvino takuda kuchirekodha chi tinatanga kutaura nyaya pasina recording system ikuitese irikuitika paitaura zvese ndovachizonditi right ndada kuti uzotaura zvakati nezvakati zvaunoziva ndoda kuti uzotaura kuti ndikundinobatsira ngezimbabwe chichichichi ndopakati right apa right ready takutanga kutora chi video ndakuchitaura mashoko yangu nezvaangadi zototitese nditaurire kuti batsiro chichichichiwati ndashupika so ndakuchita se achirekodha apedza zvino vatanga futi rekodhani mhini wangu Android atibvunze kuti kutombatsira sei munhu ndazvakaizvozvoshuwa akatoti aiwa uya ndadambudziko nayo ndagara naye pana pa6 years asi ngoti watongotatawo dambudziko pa2 months idzodzo ndozasati andipareni asi nini kufona kwandikaiteyo ndifona kukoma kwechiti afa ndakafona ndine intention yekuti awe paground tikukure bhozi ndine imwe mari yangu ine mabasa yamwe ndikaita nani nablazi yangu nini ndavasina kuita si ndavasina kundibhadhara saka ndine mari yanga ndakasa ndakapinda mariyo ndokabvira kurendi kwangu iko nomafambiro kata nyaya hapana chandingadiscasa navo kuti ndiromwe tiite pani ndingazvite kuti ndafa inida nyika yezimbabwe kundaizobatsirwa sei kadai chiti ndafa because maitonzi makatogadzirwa polisi kanzi patogadzirwa polisi maex-wife yanga akatouya iti ndakanato kufuna kuti tiite maarrangement echi ipolisi kuti ite chi iburial order amai vafana vangu ava vakatouya madhini pano ndio wafana wangoinawo musuno uya ndio vaya saka unoona mina ndoeditwa taura ndimafambiro katachi mafambiro kata nyaya iyoyo saka malast words ako zvakauda kungozisa mhuri yezimbabwe ndekuti chii haidini mhuri yezimbabwe da kuedza kutaura kuti zvakaita nemudzimai ukoyo hazvina kunaka kuti dai ndizvi inokwanisa kuendesa kamumadzitare nyaya iyoyo ndaendi tione nyaya zvinofamba sei nyangwa chakachikuti anodzenyika kuti izimbabwe kuti nindafa kana hama dzako dzakatoshungurudzika hama dzakatoshungurudzika vakatoungana vanhu vakatochema pakatouya munikimini mwana murungu mwana wangu arigara kumazuva akatoya adatoti makabheji anowanika kuti titsvage muriwo pachi nehuni ndopakazozivisa kuti aiwa zvamukudza kuti unyepa munhu mupenyu ona sapana munhu akatoona ndiri kunoku abva pfani kumaraini koko ati kwaimurichiita kuti torechi mupenyu ndopakazoti uye ukaereiwo kuti chatakatogara tisapa ukatodaidzwa na simba nekerini mukanya achiti iwewo uya kuno kumboenda uko saka mashoko wapedza unoeditoka aiwa kani mukoma kwaisati ini tikutaura nemuningaoeditoka anobvisa ega zvinhu zvaanoda kubvisa kochiko tora chavo saka ukuga yakuenda kumatare nalenleji mashoko ake akafanira kuti kundifonera achinzi nindafa saka akandibvisa chimiro changu nokuti kana vamwe vacho vanhu vacho vachazoda kundibatsira chandibatsira sei noga kuti inonyepa sei wakanyepa rwiri rwako yawa iripo thanks Ken Chori ndekeni Chori angachitaura yangachinzanzi akanyepedzera kufa azozvibudisa pachena zvakaitika zvese. Thank you so much.